orako vari kutiko ya 2017. You see me? Listen. Ndakamboenda kudzin'anga namaprofita asina nasi haana chaakaita kubvira pandakaziva Jesu Kristu ndakabva ndangochinja mabasa. Saka ndikati MMSN Mwari komborerai vachivasa ndozoti MMSN ndakurarama zvandaisasa. Saka ndinoti MMSN Mwari komborerai vachivasa ndozoti MMSN. Listen. Taienda kun'anga kwamudharabhanda tonopiwa mushonga uri mutswanda kubvira patikaziva Jesu Kristu zvese kure takabva isu tazvikanda. Ike zvino inini ndakuripenda kuti kudenga inini ndigoenda vachivasa inini ndovatenda ndivakanga mwekwese inini kwandoenda. Ike zvino inini ndakuripenda kuti kudenga inini ndigoenda vachivasa inini ndovatenda andivakanga mwekwese inini kwandinoenda. Don't know. MF Music to the world. You see me? This is a maddest tune coming out soon. One to them. 2017 works. Your big up on yourself. MF family, your manager, your director Wellington, your elder Arthur, your member, everybody has shut up. Your sight and sounds international. You see me? 2017.